kwete mashoko anungo awachatana kura nenzendro za wangu wachifamba mazuwa masho mafura wanga bari ku Brussels uko kunika eni ye ye Belgium unova kwa kakine msangano mkuru wa kurwe nyika yose ye Afrika ne nyika zaka zaka tegara matunduru zeku achena ku Europe zuro vanga vari pamsangano mkuru wa urukui wa wakaita ukabudirira wekubatanidza nyika zedu zatakavakidzana nadzo nezuro vaive nemusangano une nyika yeBotswana asi havana kuti ndaneta vasimobata jongwe muromo vachiuya kuno Kwekwe. Kuno Kwekwe vane mashoko makuru avachataura. Tinoda kuti mose uteerere. Hazvinei nenzvimbo ino yembizo. Hazvinei asi Kwekwe yose. Asi kunaka kwazvo kunakira kuti zvinobata nyika yose yeZimbabwe. Ndinoda kutora mukano uno kuti uno kukurudzirai mose kuti kunyatsoteereresa mashoko emutekwa-tekwa wedu vanoremekedzwa apo pavachataura nesu. Dunhu rinoremidlands ndiwo musha wakaromafadzwa zvikuru munyika medu muno nekuti ndimbo makabuda chizvarwa chakanga muzodziwa waJehovha kuti vatungamire chitsuwa chedu chino cheZimbabwe nyika yedu yechipikirwa. Saka imi munofanirwa kunge muchifara muri vanhu munotsigira musangano nepfungwa dzenyu dzose nendangariro dzenyu dzose nemwoyo yenyu yose nekuti makaropafadzwa. Zvakadaro imi vanhu vedu nirino munefaniro yekukudza iye musiki kuti nekukubudisira mutungamiri wenyika yedu kubva pakati penyu. Bambere ne Midlands Province! Midlands oye! Pasine mandu tinoziva tose kuti nyika yedu yakasangana nezvibhozhero zvakati kuti kunyanya zvichikonzerwa nezvirango zveupfumi avo pachirungu anoti masanctions aakambopukuta akaita kuti vamwe varasike njere vafambe nemusoro magumba ari kudenga. Izvo zvakadzikwa naivo vasina hanya neupenyu hwedu vanotonzwa zvichivaitira zvakanaka kana isu tichitambura. Ndiko kwakanga kwakaendwa nemukuru wenyika ku Belgium, ku Brussels, vachava nemashoko avachangoti dimbu dimbu parwendo
Wawaka famba kuenda ku Belgium. Na izozo, utunga mwiri wenu akati isu tichashanda. Zwaka simba. Kujitisimu zire nika enu nevanu vayo. Zisinei nekuti tawana kana kusawana. Upatiro kubaku mzei. Dosa kamchigara mchinzi kwa mashoko makukutu. Awano taura ikuti nyika inotongwa. Neve nevayo. Ino wakwa neve nevayo. Hakuna muna hata baku nzaru. Kuya kuzovaka Zimbabwe.